right? This is my wife. Mufesu uyu ndasangana nemukomana uyu ane mukadzi wangu pagedhi pangu. Handizoti vari kuitei. That's my wife. Nyasha. Muri kuitei naye Nyasha? Tikuronga business Prosper. Nyasha. Business rera muri kuita mausiku akadai. Wakunvudza zvakawanda futi. Nyasha. I business rera uri kuita nemukadzi wangu. Prosper ndikuya kumba totara tikagara pasi. Wakuita noise yei. I business rera muri kuita. I Business business rera muri kuita. Ne, ndibvunziro vari kuita business rei nemukadzi wangu. I business rera vari kuita nemukadzi wangu. Nyasha. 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 Muri kuita business rei. Nyasha. I business rei ramuri kuita. Hey, what business are you doing? Ingondiudza panapa, ingondiudza what business are you doing? Rei Nyasha, Nyasha, business rei. This is the guy arikudana nemukadzi wangu. Nyasha, I business rei. Prosper, it's a business plan that you discuss. Rongozivawo Nyasha. Rongozivawo. Nyasha dongozivawo. Business attribution. Makizi. Nyasha. Nanchakudza kana business right but wakuti manje ngandisikomba chakapasi. Nyasha. Nyasha. Ipa munhu maki yake I business. Rei ndoda kungoziva ndoda mari. Mari ndoida nyasha but I business rei ramungoita. Mana, ndibvunzirewo. That's the guy arikudana nemukadzi wangu guys. Nyasha ndiudzewo I business rei.